Vedare, we are back with another episode. Tatsoka nemamwe ma-confessions zvekare rekaiti vatapinda muma-messages atakatumirwa. Hanzi, hello mukomanashi, inini ndiri kurwadziwa nezvakaitwa nababa vangu kuna amai vangu, asi chokwadi vanochiziva kuti ndiri mwana wavo, asi havana kana basa neni. Ndiri musikana akanyora form 4 last year. Ndichikura ndakachengetwa nagogo vanova amai vaamai vangu, ndivo ndaitoti ndivo amai vangu nekuti hapana kana chandaiziva ndichiri kuprimary. Taimboenda kumwe kumba, so kwatainoona musikana uyo ainzi ndiye akandisira panguva inini ndainge ndichiri mudiki. Ndanga ndisingaiti kana basa nazvo, ndaingoti zvimwe kuda ihama. Ndakazoti ndava form 3 ndipo pandakazoudzwa zvese kuti baba vangu vainge vakaramba amai vangu ndichitori nhumbu, ndokubva ndatovasiya apa vainge vatori neumwe mukadzi. Panhamo yaamai vangu, baba vedu vakatora sister yangu ini, ndokubva varamba kuti havasi baba vangu, ndokubva ndazotorwa nagogo vangu. Zvinonzi kubva pakarambwa amai vangu vakabva vatanga kurwara nekuda kweBP. Amai vangu vakazourawa neBP. Mama vakafa vachiita kuzvimba makumbo. Vaiti kana vakazvimba makumbo vaibva vatanga kusinina mvura. Ndizvo zvandakakurawo ndichiudzwa. Mama vakaurawa neBP because baba vakaramba inini ndichiri nhumbu. Ndakangonzi baba vako vapenyu ende havanei newe. Amai vako vakasiya vataura zvinhu izvi kuhama dzavo, ivo baba vanotondiramba. Ndakazoti ndapedza kunyora ndakanoona sister vangu sevanhu vanongoita socializing tose, ndokubva ndaudzwa kuti baba vainge variko. Ndikanyarara zvangu, ndakazopiwa namba dzababa, ndokubva ndavati hai. Ivo vakangoita blue tick. Ndakazonzwa sisi vava kuti ivo vainge vavatanga kupopota kuti iwewe hausi mwana wavo, saka uri kudei kasi uri kuda kungovaparadzira musha here. Apa ndainge ndatova desperate kuti ndikwanise kuwanawo birth certificate, asi zvakaramba. Ndakatanga kunzwa pain kunge ndini amai vangu vanotobvunza vana vagogo kuti ndiri sei, ndiri kuita nezvei mulife mangu, asi nhamba dzangu vanadzo. Results handina kutora nekuda kwekushaya mari, asi vatori nebhazi. Ivo baba vangu vanotozivikanwa kumabhazi, asi mwana wavo inini havatomborina kana basa naye. Ndaona kuti ava vari kunzi ndivo baba vangu ndizvo zvavanoita, kuti vanopota vachinyenyeredza inini, voenda kuna nagogo vachibvunza kuti zviri kundifambira here mulife mangu, but vasingadi kunangana neni. Ndakazokaruka ndangoenda kugaraji kwavo, ndokubva ndanovaudza kuti kasi ndimi makauraya amai vangu here? Why muchiita zvekundinyenyeredza? Moenda munonditsvaka kune vamwe vanhu muchibvunza nezveupenyu hwangu, ko munodii kungonangana neni direct mobva mandibvunza kuti ko chii chiri kushota mukati mekurarama kwangu? Izvezvi handina kana birth. Ivo vakabva vangoramba vakanyarara. Now ndinoti kana ndikadarika nepagaraji ravo, kana ndikavaona vakagara padhuze nebhazi ravo, ndinobva ndatanga kuona amai vangu, misodzi yangu inobva yatanga kungoyerera. Imwe pfungwa iri kuti ndimbovaendera kumapostori kuti vataure chokwadi, because inini chandava kungoda ibirth certificate nechitupa. Makore angu ari kuwanda, apa ndine mwana mudiki nayewo achada birth. Kana kuti ndingoenda hangu kuma-DNA ndingoona kuti zveshuwa ndi baba vangu here kana kuti havasi baba vangu, because ndinorwadziwa pose pandinodarika nepagaraji pavo. Ndovaona vakagara pacheya. Pese pandinotarisa face yavo ndinobva ndaita sekunge ndiri kuona face yaamai vangu vachiredza misodzi. Please help me Zimbabwe nenyaya yangu iyi. Such a sad story yakabva kumwanasikana uyu. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello Nashi, can you please hide my identity? Inini ndiri kudemba vanhu vaMwari ende hakuna kana anokwanisa kuunderstand what I am going through. Vanhu vazhinji vanoziva kuti now kuchitungwiza kwava nembiri yeizvi zviri kuitwa mazuva ano zvekunzi munhu wose wose anongonzi ane Shavi Renjuzu. Ininiwo ndakazosvikawo pane umwe
munhu aiti iye anogadzira mashavi enjuzu. Ndasvika ipapo iye akabva anditi handina shavi iroro. Ndakazodzoka ndichiti ingawani kwose kwandinofamba kumapostori ndinonzi ndine shavi renjuzu. Iye akabva azondipa dzimwe nhamba akati, mwanangu, ndinokwanisa kukupa nhamba idzi woenda ikoko, asi zvamuchanoitirana ikoko ndinokumbira kuti musazombofa makapinza zita rangu zvekare nenhau yekuti zvauchanotengeserwa ikoko inini handinei nazvo. Asi inini ndakabva ndavaudza kuti ndainge ndichida nhamba idzodzo because kwose kwandainge ndichifamba kumaprofita ndainge ndichiudzwa kunzi pandiri pane shavi renjuzu, and also musikana wandainge ndiinaye iye ndiye ainge andidirecta pamba pagogo ivavo. Vakambozama kutiudza kuti izvi zvamuri kuda zvemashavi enjuzu, munoziva kuti shavi renjuzu rinorwadza sei here? Awa mashavi enyu awa amuri kuti muri kuda mangwana achazokukokerai moto muziso. But takavaudza kuti tainge tichida mashavi acho, ndokubva vazotipa dzimwe nhamba. Patakaenda kuya taifungidzira kuti munhu wacho sagogo ava vemuchitungwiza vaiitawo zvechivanhu, but takasvika kuya tikaona kuti munhu wacho ainge atori mumuslim. Inini mukomanashi, I am 21 years old, but I can know the difference between munhu anoita zvechivanhu chemuzimbabwe nemunhu asingaiti zvechivanhu chemuzimbabwe. Saka nhamba dzatakapiwa, munhu wacho anogarawo muchitungwiza imomo, but tichisvika paya ndakabva ndaona kuti munhu uyu ndewe kuMalawi because ainge akapfeka hembe dziya dzinopfekwa nemachawa. Takabva tapinzwa mune kamwe kamba kaanoshandisira achiita zvekurapa. Saka tichisvika paya, ini neshamwari yangu takabva tatanga kutaura tikati tainge tauyawo pano kuzotenga mashavi, but taida riri shavi renjuzu straight. Shamwari yangu iye akabva ati iye already akatoitirwa madhina, but inini ndainge ndisati ndaitirwa madhina. Saka sekuru ava ivo vaiti kana vakataura painge paine umwe muturikiri, ivo vaitaura nechirudzi chavo chekoko kuMalawi. Saka zvinhu zvizhinji zvavaitaura ndaisambozviisa mupfungwa dzangu because I was so excited kuti ndinzi ndavawo neshavi rangu irori renjuzu. Vakabva vaita zvavakaita, vakabva vandipa kabhodhoro kainge kaine kamwe kadhori so kemermaid, but yainge iri yechirungu. Vakabva vati mune sea water, kabhodhoro ikako ndinofanira kukachengetedza. Takazoenda kuna mukuvisi ndokubva tanoita dhina redu ikoko. Vakabva vanoisa maraisi nezvavakaisa mawaini nemicheka yeblue negold, and also paiva nomwe mucheka wepurple. Zvese izvozvo takanozvisa muna mukuvisi. Vakabva vati now wava neshavi rako ndiro richange richikutsvakira mari nezvimwe zvinhu zvakangonaka. Chakandinetsa ndechekuti takati tichibva kunorasa machira iwawo nezvimwe zvinhu zvatakarasa muna mukuvisi, that same night ndakati ndakarara ndaita sekunge ndiri kurota kunge zvinhu zvacho zviri kutoitika in reality because ndakangokaruka ndapepuka, but ndakapepuka kuhope ikoko ndikabva ndaona tiri mumunda mainge muri munda wechibage. Chibage chachainge chakaoma, but zvese zvaiitika ndaiona everything zvainge zvichiitika mumunda imomo zvai zvinoitika kuhope. Saka tichikohwa chibage ichi tainge tine masaga and taishanda tichiita kunge tiri kurohwa. Tairohwa nezvimwe zvanhu zvainge zvakaita zvipfupi zvaingoti kana ukangomira zvobva zvatanga kukurova. Saka chibage ichi taichichitema tichiisa mumasaga, but chakaoma. Saka kana saga rako waiti kana rikazara waibva warisimudza wobva wanoriisa kumucheto wemunda. Ini ndakati ndakasimudza saga rangu ndichinosvika kuya ndakabva ndanosanganidza maziso nasekuru vaya vekuMalawi vanga vakagara pacheya. Saka patikangonosanganidza maziso vakabva vati uyo asvinura uyo. Then zvivanhu zvezviya zvidiki zvaitirova, chimwe chacho chakabva chauya chichimhanya ndokubva chandifukidza rimwe saga ranga rakaita reblack, so ndokubva ndatorara. Chinondinetsa mukoma ndechekuti dzimwe nguva unokwanisa kuti paipai wava kunorara obva wageza unyazokuzora mafuta zvakanaka, but makuseni uchimuka each and every day kana ndikamuka mostly pazvinoitika zvinhu izvi ndinomuka makumbo angu akaita kushenuruka zvekutoti unotoshaya kuti shena yacho unoiwana kupi, because right now kwatinogara kunzvimbo kwekuti handingambozviudza kuti ndinopinda mumachira ndakazara chena, ende munyama wandava nawo so kubva zvandakaenda kuna sekuru ivavo handitombonzwisise kuti munyama wakamboita sei, because ipapa pandakati ndichibva kutown
tiri mukombi ndokubva umwe munhu angoti ndashaya foni yangu ndabirwa foni. Kombi yayo ikabva yamiswa zvikanzi munhu wese anofanira sei anofanira kusechwa. Apa foni yacho yainge yatodzimwa yatobviswa line. Saka patakatanga kusechwa vanhu vakatanga vasechwa vanhu vainge vari kuback because inini ndakagara kufront seat nadriver. Saka vanhu vose vakangoona kuti hapana way yekuti ndingatora foni. Vanhu vose vakatarisa ndobva ndauya nayo kufront seat. But after foni yashayikwa pane umwe munhu akazongoti komadii mambosecha sistrani avo. Ini ndakatoburuka kombi nditone confidence. But vakati vachinovhura chipesi changu, vachivhura chipesi chechiya vakabva vaona kuti foni yaya yainge yashayikwa yainge iri mupesi mangu and sim card rariya rainge ratobviswa rakaiswa paside and also maitova neimwe USB and USB kamwana kechikoro kakabva kati USB yangu iyi ine mafiles ekuchikoro. Zvinhu izvi zvakandinetsa. Ndakatombozama kuexplainira vanhu kuti handisi mbavha, kunyange dai ndiri mbavha. Pandasvika kombi yanga yakutozara ndokubva ndanzi enda unogara kufront seat. Munhu uyu handina kana kumbogara ndaita any form of contact naye. Ndakazama kuexplaina kuti handizive, maybe ndeumwe munhu anga aba foni iyoyo akabva angoisa muchipesi changu, because chipesi ichocho even me I don't even know kuti why ndisina kumbofila kuti muchipesi mune foni, because tumapesi tokuti unongoisa tuma makeups twako, but handina kumbogara ndazvifila kuti mune imwe foni irimo, because ukaisa foni kanenge kakatodhinda kapesi ikako kuti mune foni, but I never felt kuti mune foni until ndazosechwa pesi iyoyo. Ndakabva ndatotorwa ndikabva ndatoendeswa kumapurisa. Izvo zvichitotaura mukomanachi kune doketi ririko rakatomirira kuti ndizoenda kukoti, hanzi ndakatoita theft. Saka ndakazodzokera kumba kuya kwasekuru vaiva ndokubva ndavaudza kuti sekuru, inini pane dzimwe hope dzandiri kukurotai muchindishandisa mune umwe munda, and also pane mimwe minyama yandiri kungosangana nayo, plus pazvinhu zvose zvamainge makandivimbisa kuti ndichazoita mari, ndichaita motikari, ndichaita chii, hapana kana benefit yandati ndambowana. Saka ndauya nechibhodhoro chenyu ichi kuti ndikudzoserei, maybe life yangu inokwanisa kuita nani like zvainge iri. Nhamo yangu ndaiva ndiinayo, but yandava nayo yatova wese. Ivo vakabva vangoti through muturikiri wavo kuti nhai mwanangu, kana kuri kunzi ukaenda kumashops wobva watenga bhurugwa rako remukati, wobva wapfeka bhurugwa riya kwemwedzi wose, after wapfeka bhurugwa riya wozodzokera kushop wobva wati bhurugwa iri randanga ndatenga rava kundibowa, chitorai bhurugwa renyu. Zvinoita here kuti shop itore chipfeko chemukati chawambopfeka? Ini ndakabva ndavaudza kuti no sekuru, hazviite. Ndokubva vangoti saka wazvipindura wega. Mukomanashi mhinduro yavo iyi nanhasi handitombonzwisise kuti saka vari kureva kuti chibhodhoro ichi ndichaita sei nacho, because hazvina kana benefit yazviri kumbondipa, but yet ndine zvimwe zvinhu zvandava kusangana nazvo. Machallenges acho I don't even know kuti achazogumira pai. Kana kuine vamwe vanhu vanogona kurasa chibhodhoro ichi, please mukoma ndiudzeiwo, asi handina kana mari, nditoriwo mwana anotochengetwawo nevabereki vake. Please help me out mukomanashi. Vedare, that was a message yatakareceiva kubva kuna Haiti nyika yedu yeZimbabwe yakatakura kurema zveshuwa. Let me play you a voice note yandareceiva also kubva kuna Haiti. Inini ndiri kuno hangu kuSouth. Yakudze kuti zvinhu zvachonaka unenge uchinyatsotoona muchifamba kuti tichingonzwa zvakawanda uchikonzwa kushandiswa makaiswa nyama, kunzi usishai kana mari yako shei zvainoita. Ndotomboedzwa kutombotambawo marounds kuti mari iungane. Mari unotoshaya kuti zviri kunyatsofamba sei, panogona kuita problem kana chii, ingoti mari iyoyo ingoshanda chete ingotsakatika. Saka zvinhu zvekuti inyaya yakatongori inyaya hombe zvamwe tongoti one of the days wopana ndazoona mukana ndichazombotaurawo maconfessions, but iye tichitsvaga rubatsiro. Asi apa ndikuona kuti kwakaendwa nehanzvadzi kuri right, kwekuti munhu haafe, anororangwa kusvika ataura areurura ega, kusvika zvinhu zvake zvaita seizvozochenurwa. Ndozvandanga ndichikumbirawo kuti munditaurirewo nehanzvadzi ava vatipowo macontacts ewo kwavakaenda ikoko, kana kuti kana vari vakasununguka vandipewo macontacts avo nditaure navo, ndibvunzewo kuti ndekupi ikoko kwasekuru ikoko, ende kuzoita affordable kuti ndikwanise kuenda. Then ndoziya ndonganza mari yangu ndichiziva kuti kuri kudiwa mari yakati,
kozi kunoku ndakada kukuudza ndanzwa nekufamba unoshudzwa zvakafanana nemapostori. Ndakati handichambondi kumapostori kuchivanhu, but kunoku notinyatsoona kuti manyaya iripo ndekungochiwa mari. Vazhinji vari kunoku vari pakutsvaga mari. Mumwe ndakatomboti ndamuitira mari, ndamuitira waikodi lake mari yangu anga asati aitora, ndashandisa mukuru. Ati ari kuuya kuzotibatsira achitodazoaka mhepo iri pauri gotaura chichi. Ndopaakambva azoti apa zvainzi imhepo yechikwambo kudidi. Ndopaakambva azoti ndaimuisendera mari yeiya. That was akanga anzi iri dangerous mhepo iyoyo yechichi, saka ndofanira ndiuye kana ndaita process yacho zvainzi ndauya ndahaka mhepo yakataura tozoenda mumapopoma tozonogezwa. Saka ndatanzi bhadhara mari, ndotobhadhara 2.5 yana ndamuisira uyu waikodi nemukuru. Ndatumira mari yeye, saka ndine shamwari yangu ndatumira mari yeye. Shamwari yangu wanga atumiriro zvakewo dambudziko rake. Iye akaiona kunge zviri kuita kakufamba kusati kwake, kozi ndiye anga andiendesa ikoko. Iye akanga asina dambudziko nemunhu wake, but pamberi apa akatozoona kutoti hapana chaaitirwa, anga ari madhiri eudyi hwamari. That time aifunga kuti ari kuitirwa zvezvino. Then munhu uye akazombva azouya, auya mbva aitanga kupondinyaya kubatsira. Ndanga ndiri kumbawo shamwari yangu kozi ndokwa kune space, kwakusina kusununguka kumba. Ngoziya dzimba dzekunoku dzimwe dzenguva vamwe havadi malandlord. Ndiri kumbawo shamwari yangu ikoko. Ndopaakambva totanga indaitika sezvo ini ndinasa ndashandira zvakawanda. Shamwari yangu aitoti vanototanga newe, vanga ari munhu wechivanhu. Asvika pepa ndopaakambva itose atanga kutishandira. Ini takamira kandi kuti yangu 10 chauya. Ndobva ndangonyoreswa jira pazita pachijira chichena. Ndakatonzi achiri kushandira uyu ndobva ndanzi sanonyora zita. Ndapedza paya ndakamirira kuti ndichishandirwa. Munhu akutongondiyeresa netsvimbo yake, kwakutombva atoti aininirezve mhepo yechikwambo. Mhepo yechikwambo iri dangerous. Mhepo yechikwambo inouraya. Handitombokwanise zvemhepo iyi. Nototsvaga henyu kumwe kwaita sekwekunobatsirwa. Ndinokuwadzwa chichi, ndaita mudiki chichi. Muziya ndakanetseka. Ndikati apa mukurewo kuti pane pamuchazono chibatsire here, kana kuti mukutoti hazvitoite matopedza neni. Hanzi aiwa zvandizvikwanise ndokuwara. Mhepo yechikwambo iri dangerous. Chichi. Muziya ndakarwadziwa, so ndikatarisa baba iwo achitaura izvozvo. Angasiri baba wechikuru, anga ari wechidiki. Ndipandanga ndavati ko saka makanditengani makandipromisa so. Saka ndikatozondanga ari madhiri ekuti munhu aida mari, ende mazuva iwawo ndatosiyana nemurume wangu, kozi ndogara tichingosiyana ndichidzokerana nemurume ndichisiyana. Nyaya iripo ndeyekuti tichisiyana because anenge asiri responsible kumba ndinchizviitira zvinhu zvese ndega. Ndadya here, chero ndine cheproblem kana chii mumba ndongozvionera ndega. Handina kana kuti ndine murume wekuti ndinechimbotige nditange ndaudzawo pamwe anogona. Chero ndisina ino muriwo mumba, chero chii ndofanira kutongoita planning ndega. Ndolife yandorarama iyoyo. Ende mukufamba umu ndichingouzwa uchinzi wakaiswa mhepo yechikwambo, ndiyo inenge ichiitika izvozvo. Wakadeketerwa muchikwambo, ndiyo zvese zveichiitika izvozvo, kuti hakuna varume vanogarisana vari vaviri mumba. But zvodaro futi kune rimwe side ndonzi because zveshuwo kurota ndochitomborotwa murume wanouya kupi kwangu, but nenyaya yekuti ndakadeketerwa wangu chikwambo asi hazvizokwanisa kuita kana kurara neni. Kozi ininiwo ndonzi ndechivanhu chiri pandiri ndo chinozondiprotecta, asi kuhope ndinotoarota rume wanotouya dzimwe nguva ndotorova zvisingaite murume yeye, ndotomurova zvisingaite kuhope kwekwe. Saka inyaya iripo ndeyekuti inenge yanyaya yekuitwa shaisano nemhepo yeye yakundiitisa shaisano. Kurara neni haizorara neni, asi inovhiringidza mumba kuti ndinge ndangondigare ndiri ndega zvezviya. Murume akasava responsible mumba, ini ndova ndaramwa ndoti hazirina ndigare ndisina hangu murume ndogara ndega.
ndikakudzaita ne6 years tichigarisana, but pa6 years tichigarisana ipapo setinyatsoti imba chaiyo hapana, because zvese zvinhu ndinechingozviitira ndega. Chero chii, it's a waste of time kuti nditomuudza kana kuti chakati mumba hamuna kana kuti chii. Ndochinotozvionera kana akatoti wopa abhadhara rendi ipapa abhadhara rendi nechikoro chemwana. It's 6 years tigasiyana kafu tichidzokerana, siyana. Ende asi kuti zvinhu zvekuti umbori happy marriage yeyi yakana. Asi tongoti nenyaya yekuti ndichinzwa tsanangudzo dzangu dzinechida kunzi uite varume uchisiya uyu unowasiya ndozvimwe zvekuti ndinozongomutambira futi bheki, because iye ukatozomuudza uchiti ite chinetsana soso patinosiyana pependa kumuti ende hakuka, anenge achitonge munhu asiri kutoziva zvezviitika, otokutaurira kuti iwe inini ndinchita maresponsibility panapa, nditobhadhara rendi, hauappreciate. Ndonyatsoshamisa kuti iwe unochiuya panapa leti, zvinhu zvakundozviitira ndega, hausi responsible. Saka paanenge adzoka vepa otonga kudaita muna right, but anozongodzoka izvezvi ndikakuzoteka muna December. Tadzokera muna December, basa rake ranga ratopera, nendo basa rake raanoita, anoti dzongo anoti basa rake rapera, kana kuti akaomerwa, odzoka kwani kozi ini ndozvishandira. Ogona kuziva kuti kozvino zvaoma obva uya kwandiri zvezviya. Kana uya kwandiri ndongoti pamwe pachona ndinooma moyo kuti aiwa munhu ari kundishandisa, pamwe pacho ndozongoti amenoge ndione pamwe munhu aakuchinja unhu hwake. Like ipapa basa rakapera December, mbatanga futa mbawana rimwe January. Wamwedzi 2 February neizvezvi March abhadhara rendi, abhadharira mwana chikoro. But apa this month yatobhadhara rendi inobhadharira mwana chikoro. Then handisina kutotora kadhi, wanga watomusi wa2 wangasotoziva kuti ndakatora kadhi ndikatonotora mari, because nenyaya yebasa mamessages akapinda hawasi anga asina kuaopena. Kadhi rakainge kutongoti anaro, ndopandikawa ndamuti zvoni kozi akanga andiraira achindotengerawo matrausi 2 ekubasa, ndoyanchikupa mari yako. Saka ndiyere akandiudza ndakutenga, ndakangoti munhu ada kundishandisa, ndichatenga andipa mari yacho mangwana. Ndakawa ndati auya akadhakwa kwakuedza, ndo andatora mukadhi rake, ndobva ndaenda ndakanodhirowa mari yerendi, mari yechikoro yemwana nematrausi anga nditaurirana ndatenga. Mari yamba yatongokwanirana namba yamasara 100 rand muakaunti. Pamari yese yanga yapinda muakaunti make, ndo mari yakanga yasara iyoyo yanga tongosara zvekutoti denda asina kutoita izvozvo. Mautomusi wa2 achitotaura ndichitoti saka iwo wakanyarara uri kuti achitoti zvoni andipo 100 rand ndodzoka ndichikupa. Ndopandinodzoka uchindipa iripi, because iwe hausitorina mari ke. Ndikati kadhi rako rirapo indonoshandisa 100 rand yakasara. Ndopa akambva atoti kadhi rangu rirapa risi muwallet. Ndikati saka wakanyarara kuti rendi ndakabhadhara reiko nechikoro chemwana. Ndopa akambva azongonyarara pepa yamba atozongoti mari ndashandisa, kuti apopo totaite sei hapana, nokuti ndashandisa kubhadhara rendi. Ndakamuudza kuti iwe ukabhadhara rendi nechikoro chemwana nditengawo chikafu, sezvo sese sichishanda handingazoti ndingoita zvese iwewe. But still chatoti kuronga chacho sevanhu vari kugarisana ende vane mwana vese hapana, mazvake. Iye akabhadhara rendi nechikoro chemwana zvapera. Inini ndotenga chikafu, mari yangu ndeyangu, yake ndeyake. Ndakatanga ndichakukombera kuti ndipe mari, because pazvinooma basa rako rikapera kana kuti maunana muwinter kubasa kwako kunonikwa dhakwa, zvinoomera inini. Haite mari yake ndeyake, ini kana yake zvazoenda nepamwe yangu ndo yatoshandisa tese. Saka zvese izvozvo ndakakuudzwa kunzi imhepo idzi. Saka chikumbiro changu chiri pakuti ndinzwewo kwakaenda ana hanzvadzi nehanzvadzi, because inini ndaneta kuti ndoita sei chaizvo, because ndafamba ndashandirwa kwawanda mumapostori. Ndakatombotanga ndichienda mumapostori, ndikatoona kuti hakuna chiri kuchinja, nongochingonzwa tsananguro dzakafanana. Kosi kumwe zvinoitika kumapostori zvinoita nani, unoshandirwa zvoita nani, unofanira kugara ungori pamunamato chete. Kuchivanhu ndo kunonzi kwandirongonzwa kunzi ndo kunopedza dambudziko here, because hanzi uroyi unopedzwa neumwe uroyi. But kwatakanzwawo kwekuti kunonzi huku kwatingaende kwasekuru, hanzi sekuru Tasu naKanengo,
ndo vanonzi ndo vamwe vari kuzvigona, but mari dzachona manje dzakanyanya, mari dzacho dzinodiwa ikoko, mari refu apa zvezvizvo unoko zvinhu zvacho zvezvisina kubatana. Saka please mukomana Ashe, ndikukumbirawo, ndikuda nhamba dzeko kwakaenda vanhu ivavo, kana ndichikwanisawo kuwabvunza kuti kunodiwa mari, kana vasingadawo nemacontacts avo mukwanisa kuwabvunza kuti kana vane nhamba dzasekuru wavo votipawo, kana vane macontacts ekoko votipawo. Vedare, that is a challenge kune avo vanoti vanogona ivo kurapa. Please come on this platform tuone kuti munokwanisa here kushanda basa. Vedare, I'm really sorry for the noise yanga iripo pa audio iyi. Tosangana zvekare kune mamwe ma episodes anotevera.